Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, Ndatini wa prayer group. Asi ndauya nemusoro weshoko unoti panopfuurika. Panopfuurika apa. Panopfuurika apa. Panopfuurika mai. Panopfuurika nzvadzi. Panopfuurika sisi. Panopfuurika pakanzi nerudzi hakuna kwaunoenda. Panopfuurika. Gani yatakaisirwa nezvikwambo. Panopfuurika. Pane kwatakanzi hatisvika asi ndauya kuzoti panopfuurika. Bhaibheri rinotaura nekuda kwevana veIsraeri vachibuda muIjipiti. Faro ndokuteera nehosi nemabhiza ake. Kumberi ndokuita rwizi, kumashure ndokuita muvengi. Vana vaIsraeri ndokutanga kuchema vachida kutaka Mozisi nemabwe. Siya ndauya nayo ndeyekuti Mozisi unovanyararidza. Anoti panopfuurika apa. Panopfuurika. Panopfuurika mai, panopfuurika. Ndiziye nzizi dzakaisirwa nemuvengi kumberi kwako. Handiziye mabhodha wakaisirwa nemuvengi kumberi kwako. Handiziye miganhu yawakaisirwa nemuvengi muupenyu hwako. But handina kuuya kuzotamba, ndauya kuzoprofita. Panopfuurika mai, panopfuurika ba. Panopfuurika Zimbabwe, panoyambukika. Tinoyambuka, tinoenda mhiri. Panopfuurika. Panopfuurika pamharadzano, panopfuurika. Panopfuurika paakakazi kana akurashika panofa. Panopfuurika. Pakanzi vedzinza rekwaningi havashate vakaroorwa vakasvika pa ndopo vanogumira. Ndauya kuzotaura manherano panopfuurika. Ivashata mahaya. Vatererera voshita mautera. Panopfuurika mai, panopfuurika. Handinei nerwizi rwamakatarisana na. Handinei negungwa ramakatarisana na. Handinei nekuti riri kufashama kusvika papi. Handinei nekuti riri kutinhira kusvika papi. Panoyambukika mai, panopfuurika. Panopfuurika nezita raJesu. Panopfuurika vana vaMwari, panopfuurika. Paexamu yakaoma panopfuurika. Pautano panopfuurika. Pamaresults ekensa panopfuurika. Panoyambukika panopfuurika. Kune vakanzi vakura kudarika ma30 years. Kune vakanzi vakura kudarika ma40 years. Pavanoda kusvika ma35 vanoganurirwa vari vana vadiki. Ndauya kuzoti panopfuurika. Panoyambukika, panopfuurika. Hapana vati vadarika degree level kudzinza kwenu. Hakuna vati vasvika paposition yeumanager kudzinza kwenu. Hakuna ati atambirawo $1,000 kudzinza kwenu. Hapana ati adrive mota kudzinza kwenu. Makaisirwa muganhu newakaipa. Akati apa ndo paunogumira. Pati pana amai vandauya kuzosumudza. Panopfuurika amai, panopfuurika. Miganhu yatakaisirwa newakaipa inopfuurika. Yakaitwa newakaipa panopfuurika. Rivoshata mai. Pana amai vandauya kuzosumudza manherano. Panopfuurika mwana wamai, panopfuurika baba. Panopfuurika Zimbabwe. Toda kupinda muprayer, panopfuurika. Bhaibheri rinoti kuna Exodus chapter 14. Verse number 21. Then Moses stretched out his hand over the sea. And the Lord caused the sea to go back by a strong east wind. And all that night and made the sea into dry land. And the waters were divided. So the children of Israel went into the midst of the sea on the dry ground. And the waters were walled to them on their right and on their left hand. And the Egyptians pursued and went after them into the midst of the sea, all Pharaoh's horse and chariot and said his horses. Now it came to pass in the morning watch that the Lord looked down upon the arm of Egypt
through the pillar of the fire and cloud, and you troubled the army of the Egyptians. Auya kuzotaura kuti panopfuurika. Bhaibheri rinoti vari pakati pekuungudza, zvinhu zvisisina kumira mushe. Faro nemabhiza ake achiteera. But Mwari vanoti kuna Moses, tambanudzira ruoko rwako, utaure pakati perwizi. Rwizi rwopatsanuka, mvura yoenda kurutivi nekurutivi. Handina kuuya kuzotaura umwe munhu, but ndauya kuzoti tambanudzira ruoko muprayer. Tambanudzira ruoko kuna Mwari. Tambanudzira ruoko kutsvaga denga. Bhaibheri riri kuti rwizi ndokupatsanuka. Pakanga panzava yambuke ndokuyambuka. Pane mudzimai wandauya kuzoencourage. Panoyambukika pamai. Panopfuurika pababa. Panopfuurika paZimbabwe. Panopfuurika paAfrica. Kuna mai vari kufanira kupinda muprayer. Vati miganhu yakaisirwa vana vangu, manheru ano inopfuurika. Miganhu yakaisirwa business rangu, manheru ano inopfuurika. Miganhu yandakaisirwa pautano, manheru ano inopfuurika. Rivoshatararamoya, mautateriateraramoya, rivoshatariya mauta, rimakateraramoshata. Pana mai vari kufanira kusimuka. Voti vakaipa nditeerere. Panopfuurika apa. Pana mai vari kufanira kupinda muprayer. Voti vakaipa nditeerere. Panopfuurika apa. Kana Mwari vedu vada zvavo, panopfuurika apa. Kana Mwari vedu vada zvavo, mabhodha anopfuurika. Kana Mwari vedu vada zvavo, minana inoitika kumacompanies, panoyambukika apa. Pana mai vandauya kuzosimudza. Atisimuke ana mai tipinda muprayer. Atisimuke ana mai titsvake denga. Panopfuurika manheru anhasha. Pakanga pakanza mupfuuri. Panopfuurika manheru anhasha. Achiuya nemabhiza ake, waipembera achiti kumberi kune rwizi. Haana kuziva kuti panopfuurika. Akati tinonovabatira parwizi. Aripo akaipa ari kupembera. Akati tinovabatira pamuganhu yatakavaisira. Aripo akaipa ari kupembera. Akati tinovabatira pamabhodha atakavaisira. Aripo akaipa ari kupembera. Asi tauya kuzotaura manheru ano, panopfuurika. Paakafunga kuti anondibatira, panopfuurika. Paakafunga kuti ndo pandinogumira, panopfuurika. Nditeerere mwana weform 4, paO level panopfuurika. Wopinda muA level, paA level panopfuurika. Wopinda mudiploma level, diploma level rinopfuurika. Wopinda mudegree level, degree level rinopfuurika. Wopinda mumasters, masters level inopfuurika. Wopinda mudoctorate, panopfuurika apa. Panopfuurika apa. Panopfuurika apa. Panopfuurika. Rieterere moshata. Rieterere moshita. Rieterere moshata. Matariatera. Panopfuurika apa. Mureterere moya. Rindarara moshata. Pamapote America. Panopfuurika apa. Pamapote Australia. Panopfuurika apa. Pamapote Dubai. Panopfuurika apa. Pamapote Israel. Panopfuurika apa. Panopfuurika mai. Riandarara mosha. Mauteteriata. Rimoshata maha. Ramba kwisirwa muganda. Ramba kwisirwa mabhodha. Ramba kwisirwa rwizi. Panopfuurika apa. Ngarupatsanuke. Manheru anhasha. Ngarupatsanuke. Vakanga vanhu unogumira pakumitiswa. Asi manheru ano panopfuurika. Wopinda mumereja. Vakanga vanhu unogumira pakushandira vanhu. Asi manheru anhasha panopfuurika. Wotenga your own company. Rimoshata maha. Rimoshataria. Rimoshatereremo. Mauteteriata. Panopfuurika. Mandereremosha. Rindareremosata. Panamai vari kufanira kusumuka. Panamai vari kufanira kunamata. Panamai vari kufanira kusumudza maoko. Panamai vari kufanira
stretch out your hands. Bible noticing Moses, he stretched out his hands, and the river parted. Ribo shata mahaya, materara washita, panofuri kamaya, rimasuku ya mahaya, and this kudana mai wakataya, and this kudana mai wanenungu, and this kudana mai wanodakuna matigwa, nikutaura muzimaya neta, anerwiziruku fasha mapamberi pake, muvenga achitera kumashuri, arikufanyira kudeclare, kuti panofuri kapa, ndiye muzimai wanziri kuda, reba shata mahaya, reba shata mahaya, materia tera, mwana wako akarorwa, asi pana varikutera nemapiza, varikutawo mugare mumpaimo, pasi pana amai varikusumuka, varikuti panofurika apa, panofurika sata, panofurika tevo, ianda masuta mahaya, indara mosika mautete, riatara mosata, mautete riata, amuyete nkarasamba, tisangane kugomo mswe chitata, in every different place ya unagara, sumukawiende kugomo, panofurika pamai, aisinguye kuritsamere makatarisa rwisi, panofurika pa baba, aisinguye kuritsamere makatarisa rwisi, panofurika pa Zimbabwe, aisinguye kuritsamere, tichichema neekonomi yenyika, panofurika pa Zimbabwe, rakusangana nevanhu kupreya, ande chino stretch our hands, ande chino tambanudza maoko, nzizi dzipasanurwe, dzinzari yambuke, varume vedu vayambuke, vana vedu vayambuke, makereka ayambuke, mabusiness ayambuke, panofurika